Makabata ndiro ine mari apa pfuti dziri kubuda imi makabata ndiro makazwa sei makagara kuchikora wanatizana vanokutiza hazvino kunakidziwo pamuri anakura apa mukwambo uri kuona uri kuona dhirama matopa mukwambo rimwe pikicha rekuti kana nyangwe mwananyu akauya mangwana kuti ndasiyawa netsvimbo nemukwambo mukwambo anoti nyangwe kwenyu zviriwo indazotori ndakuchaya netsvimbo kwenyu kune pfuti pamusoro mamuta makurukutu amamuta jesu anoremekedza ndakauyawo nenyaya yangu pano ndichizita Kenneth Kasyamu ndakauyawo nenyaya yangu pano ndichidurisa zvezvekufamba zvezvekufamba vakarodza mwana asina kuchengeta iyena wacho asina vakarodza mwana asina kuchengeta iyena wacho asina zvakaitika zvakamira zvakati munini wakunonzi Dickson papa vakapera nemwana akaenda nemwana wangu akaita mwana 2006 Dickson wakapinda munyaya yakakumba kwake akauya akabvisa mari yakabvisa tapedza kudaro yakabvisa Dickson masendere ake aisendera South Africa vaiuya shona mwana wangu chiita sei ini ndakaziva kuti nguva iri kufamba munhu akaenda ndakasimuka tatorana nemhuri tikaenda pamudhasha takasvika mubhuku rabasamuri tasvika ndakasvika pamusha pavo ndikabvunza ndasapa sabhuku samuri unga chimuriwo ndobva ndasvika paine madzimai ndosvika ndobvataura maita zvakanaka munhu sabhuku panapa asi pana acting sabhuku uri pano uri kungoektani zvati zvakanaka ngainope mwana uchienda naye wana pasabhuku ari kuekta ucho ndakaya kuhwa mwana ndikaenda naye ndikasvika pazvezakufamba ndivangari kuekta ndikasvika ndikamuta ndikazi ngatichibva panapa tiende pani mayava hanzvadzi yavo yanga iripo tasvika ipopapo takapinda munhu ndikataura ini chiro chindada pana kuno mwana wedu Dickson pano vakauya akarova saka mauri ari kuita anoona mwana wangu chiita sei saka aindoona nguva yeruka uchindouya chidzokera kuSouth Africa masendere ati handii handasi zvadaro ivo akati isi handisi kuzviziva pakuti vakarova zvati vakarova ndasahoraizi zvitaakuita ngezvekuti imini chiini chimirirai isusu panouya munin'ina wangu ndodini ndomutaurira kusvikira musi wa14 mwedzi wechitatu 2004 apa ndakaenda uri musi wa28 mwedzi wekutanga 2004 zvadaro takaenda tikadzoka tagara takasoti mwana wakura ndikaisa kuchikora kaita sei akura mwana wakuda kukura mwana wakauya akataura kuna mai mama maruda kuzonesha mwana vaita zvakanaka vaita kudhani chidini ndizise baba obva afonera baba ake kuSouth Africa baba ake akati chii ndiri kuzizwa ini ndiri kuno zvendakumwita ndakumufani kune mwana wavo unonzi Jiri nezvikuru wavo unonzi Kufani chionanai nani iwo wanga wa musi wa 23 2003 wakada kuya kutora mukwasha siku tikati akuradi zviri kusika hapana chakashata obva aita macontacts nemusiuya nemwana waDickson wacho aita macontacts asi tiri kuuya kati zvakanaka tiri mutaura ita sekuchanobva kumabira zvadaro zuva rekuti rasvika tauchifonera foni hachadini
achaiti inotodi kwachazokura ini nawe varipana kuti ini mukadzi wangu kana musingadi kuti nditore mari mukadzi mwana indodini ndosiya hapana chakashata ona tadaidzana akati zikuya iwo zvoinazvo sazo chidini handitika toshumira ndakabacho kunya kwavo tozapira nyaya sese pasina wadini wangu ndeshuwa zvakaitika kwakuzoti musi totakaenda ikoko ati ndakaenda kuorora asi ndakaenda naenda mutsanangurira zvese kuti mwana uyu wakakura kuno asina kubara saka tinoenda kuti kadaro zvakanaka ngatidini ngatisimukei tiende zveshuwa takasimuka tikaenda taenda tasikapamba papamba tikati iwo akapinda mumba mavo akatamba zvivangu zvavo asina kutidaidza azopedza ndopakasi ana sekuru chiuya kuno takapinda mumba mavo tikati tauya ndaida kuti mupei nhoroni nekuti mwana wenyu wakadini wane shamwari ndimupakizire chini mukwambo ndikasi aiwa tiri kuzvengati chekutanga chendataura ndechekuti mwana wenyu wakauya akaroa ndikauya pano ndikamutaura njizi izvozvizvi wakuya ngechikuru wakauya kuno ndikadai ndakaumirira zvinhu zvake zvanga akabvisa ndinazvo saka ndaimirire kuti ndiye tudi tishandire pasina nepamwechete zvikakora saka ini mhakwe saka ini chendikuda ngechekuti vana vaite mumba yavo imire zvakadini zvakanaka ndikasauya tiri kuti ndikati ndodawo chii twangu ndikasi ora tiri kuziva kuti ndiri kutaura baba asi zviri kuita ngezvekuti apa baba acho hapana taura baba yamwana ndosaka munoita sezvatakumirira chini baba acho auya kwezobva tipazvizve kumusi wa8 kati auya titakudini hedu isusu takadzoka kuzoti musi wa28 musi wa27 mwezi wapegori rapera rino Disemba muzukuru wakati takudini ndikakutakuro ana sekuru tikati no kuda kudakuro waita zvakanaka ekwapama acho wataurira wazisa tikati ekwapama ndazisa asi zvaanitaura nati ana sekuru asauya uya nani namai acho mukore wangu kufa akati ndio wanga kukonekera nawo obasi ndifuna mukore wangu anatita ndikati ndo sokola gavana kune anhu papa tikati kuti ati isusu tisauya inini mwana wangu hadini hayi zvakanaka tikasi kuti akaona kuti pashata sewe ndindu kubva kuti pashata tikasi ana sekuti chidini chiuya zveshuwa ndakatsvaga motikari ndingati motikari takatora ngeyamunina wamai imwana akazvekasho kuti papa mwana ndiye takatora zveshuwa takasvika pambaba yapaya tobva tasvika hapana changa tatama tasvika nati tacho akauya tikataura nawo tikati sisuka sekuya kwatakamboita panapa tikati mumbaumati mwana dai wesvika mumbuya pana ndakamboya panapa ndikadai saka kumba kwamaikuru hatisi kudini hatisi kupinda kana mwari titambire nyanji totambire kwani pambuya waipinda mwana ngekwamai pachana tikasi tobvatadzirekwesa saka takusitokerane so tiende kotaurani kwapana obva adzokani so zvakazoitika ngezvekuti muzukuru wacho ndiye wakazoya futi kuitizvi akuti ana sekundauya asotumwaina tikatoona kamusai nyaya irapa ngekuti isusu mumba mwetataura mafini chekutanga tapinda kuda $20 ekutanga ne$20 yechipiri yeizvozvi zvekuita mumaimono yakotoa ndokuti taure matitambe nyanhamusei tikazavano inini zvizvo ngati yo watumwe nowatumwe kana tasvika ndona vatauri ndozvataura nasi ngataakrost ataurira kutatapatai tasvika mumba muyambo ndobva tachitaurira takaemberana tachitaura tikati kazi ana sekuru chitaura ngemuzaka aiwa zai ndo wauya iwe wanditika ndinofanira kutsitsa nyaya yakuna ana sekuru nditakupinda kasi achitaura taura yatinana
Moro ataura pale. Ataura pale. Ndio pakataka utakusaidia. Kadai wa Mungu. Ndio kama na siku ndio kwa msore ya maza. Ashina kuya kuita Lois. Hata tigaziti sana. Nyumbani anaidi nyile. Baada nikalipa msore. Hapo baba yake alishamsha. Msore kwa kwamba wanga ndio kwa nakoya pana. So 28 mwezi wa kutana 2004 kana asa na kutawira na kuchukutawira ndishia ndawa ile mzima wako kuti ndawa ile mzima wewe ameme kwa kwa kadishi asiti ba kuti tore mzima wewe mwasha hapana akatipa siwari kuti bana ikazaa right ndio hapana sana mkidira na kutasi takasira ndio zitaka sisi tatizo pia mno tuloti sisi zakati kuda mali yakati tutangena ndio paka bakota ngani ndio to katato kya sisi binoisa tikwalise wakati dinedu katipe sasa ndio ndio yana kama kodi kama kana chana ndio uzuri kana ndio ni dari siri Rekaindi daire ndishiti nini matawira baba aninga watu vari kutadza kunyanya kundibata ngepekuti wanenge washaisha zita rekutungamidza pamberi iwo wachiziva munhu wavo chaiye wari kuda kunanga wanotomuziva nyaya yese yawataura nemunhu wavo wanonyatsa kuziva imi ndimani ndiri mukoma weuyo uri kwavavo kuri ndimuzvazo zenyewe muridzi hapana samanisire roda ine samoni rakati inini iye wacho hapana ate akata bakupata unyanga na ini ambira kedi ndasema ndio ndimi ko Joseph kama ndio kumzote nyasemi tunaweza mzee ndipo pandiruti pari kunga kundinetsa shangamiro kuti ndinira kuzita rakwana papi ndiye kwambuye uyu ndimkomashe ndiye amunzi kumaze tuda prezoje kwa wenyewe hapo pidrozi ndiye akatizana mali ndiye wakati I'm sorry yes tole shindaiti nditi aure aya ndiye baba pamusha ndiye akatanga kutamba nyaya dzemari sekutanga paakutaka tikasema patisina chiro ndiwo akatamba munin'ina wakwasina kechipiri kacho ndiwo akazotamba futi munin'ina wavo aripo anditika isusu tisisipotakuda saka ndati ai uyu munhu anogara kujoni anova up and down anditika uya pake atikusi but murikona pane nyaya yacho kana timutora nenyaya marriage is between two people murume nemukadzi so you cannot have kuti munhu ave accountable for mafailures yomwe murume mumarriage yake uya nemukadzi wake muridzi wenyaya wamurumedza naye akaroora mwana wenyu azobhadhara roora ndiye watikudapo and then iye kana aine kuti pane munhu akamutadzisa kuita zvinhu zvikorrect kana ari then toshimudaidza iyeyo wacho futi because if you look at somebody like Joseph Palmer and family Joseph Palmer and family zvakutonga Joseph ndiye mudzi wenyaya munodai makaita zita remukore mukwasha kwenyaya kuti ndingi anozani Dickson Palmer and family ndiripo ndakanga ndichinyoresa ndakatotaura kita munhu wetanyoresa uya nditika ndimukomacho asi paida kuenda zita rani akatisi ndakatotaura akati ayo zvawadaini zvawanyorotisi tobvatangosa endifemi aiwa muri kuti ani and family because muridzi wenyaya ndiyo munoti and family is Dickson and family, not Joseph and family, because Joseph is not part of this case. Are under family. Muri paswani. Because what already in nyaya dzemukwasha wenyu dzemari tingataurira uyero.
kuti ataure izvozvo ndizvakuda kuti munhu atitaure uyu anotaura izvozvo then toti zvakataura muchienda kutaura Dickson instead of us telling Dickson direct Dickson this is what we want from you. Dickson ndiye tinofanira kutaura Dickson nyaya ipana kubhadhara chii because even nyango uiko nyango akabata mari yerora akaita mari yerora ndiDickson because mutemo wecho wamuchaya unoti kana mwana mai asina kuroorwa baba usina kuroora mai mwana anokwanisa kuroora roora remwana rinoroora mai ndo chimanyika icho but uyu kana akatorerwa mari yacho yese ndiDickson manje anenge achida kuuya nei manje ndosakatati nyaya inoda chii Dickson ataure nyaya dzake Musi wa 27 takatambira foni yakabva kuna secretary kumbiri kwaChimuriwo neincident yakaitika pakati pababa kasiya Mururu nevanhu vekwapama vachiti ivo vanga vachida kurodza mukunda wavo sekutaura kwaita, asi pakabuda chinhu chatakavhunduka neni. Handisi kuziva kuti havasi kuchitaura here kana kuti zvimwe manyepo yatakapiwa. Pakabuda an incident of a firearm yaida kubaya kasiya Mururu. Chiro chatakavhunduka nacho vakataura kuti mwana wavo mukomana wakabva amhanya kuenda kuPenhalonga. Baba ava tikavafonera vakakonfirma firearm. Vanhu vekwapama including iye mukoma wavo nehanzvadzi, they tried kustopa mukomana asiri panapa from using the firearm. Those are information yotinayo pano. Saka ndakati ngatiende kuMbure weManyika ichaikwanisa. Because those are not this is a deliberate move. You can't avoid that. Because Mururu Musha did so. And the report is Because it's Jatozo Imure. And the Dusatuto, this one they are more Pimbra than was already going to find a police report. You want to know now police Munaba Zero was a producer in a firearm and to an armed in an unarmed civilian emotion. Kungonongedza munhu nefuti kudai whether ine bara kana kuti haina bara and emotion because one chekutanga unoda kuzikanwa kuti futi iyo imbori licensed. Is it licensed? Usati watongerwa mhosva yako yekuti unonongedza munhu. Is it licensed? Because zvikuita kuti mafuti ari kubva wanotora mafuti South Africa Mozambique kuita marobberies nemafuti iwo. Pamwe futi iyo inokasanga yakatoita robbery South Africa kana kuMozambique kana kupi iri kutotsvakwa. And so that's one is a serious offense. You would want to go on the Asi miri. And was also read not knowing if they are going to put it up. Would I then you have footage that's not to it. Was he to prove with another one? Somebody in the Zakaiti, as I wanted there, you would see up the foot. But we went to the Hapana pamoja mtu mwenda au usiku kwa yule pia. Komanda wake ndiye. Alikupizo Dickson. Regeni ndio chokari kuti andisikutoziwa. Kubva Saturday 27. Sunday yacho wakasvika. Mushume kunge mapurisa asvika manheru acho. Kutsvaga Dickson. Mapurisa asvika. Ndakaudza kuti paitika zhowe mumba. Ndasara ndakagara mumba macho. Zvazoitika handichadini.
chiri chokwadi kuti ndakasara ndakagara baba wakazotosvika pekunditi taakuenda hedu Asi vakagara vakachengeta plate yemari. nemari yakakanga ndandisikupaona ndandisikupaona penge saka mapurisa azouya ndakaedza kutsanangudza patangira kaviolent kacho kusvikira pakudispesa kwapera kuita vanhu wakachizosiya inzwi rekuti Dickson ngaasvike kumba kukembi kwedu before chitatu. Kana asina kudaro taakumutsvaga. Saka from that day handisi kuziva kuti akaenda here kupolisi yacho kana kuti haazi kuenda. Izvozvo handichatodini. Asi ari murume here muZimbabwe. Ndizvo ndisi kuchatoziva zvenyu ndiri kana kuti wakatoenda. Ipopo ndopandisi kuchamboziva ndingatonyepa muno. Anyway, tichifollow up nemapolisi kuti wapa. But izvozvo muZimbabwe, Zimbabwe kana pane chinhu chasingadi, munhu anongofamba nefuti pese pese. Zimbabwe kunomu hatitozvidi. Hatizvidi. Kana kuti manetsana nyaya yeroora chaiyo mautombodzana futi. Nyaya yeroora chaiyo munhu akuti mandaroora rake mautombodzana futi. Anyway, kana ari muno masvika kumba tialetei kuti ari muno. But I know you won't do that. Because munotoshawa. Munotozviziva kuti mungasimudza foni mambo munhu yauri pano akuyepa. Ndinoziva kuti kunyepa kwako. Ungokuturikidza yangu matombo musana. But anyway, mambo. Asi handichazivi kuti wandibatawo muhuro ndisina kesi. No. But anyway, it has been clarified. Ndiri kuchitaura hangu ngereceipt. I'm not going to think so. Ndirege ndisikachachiyera. Aya. Inomotomutaura kumira ndaenda kukumira nyaya dzako ndabhadhara $20 yangu ndipe. Mwamaburisirwa wafuti. Mwamachuya muromo. Aiwa ndinotenda. Mwana wenyu. Kambaina kuningira wenyu. Ngatite zvakanaka kuti mushaishira vana. Mushaishira vana. Akuti kuti unobhadhara isimoto. Asi unodzoka kana tezvarari akachengeta mwana pese. Wachi kune marezwa, kune chii, kune respect ai munhu akadii akachengetawo munhu. Amutori munhu senge munhu akarugara mbovu. Kuti Dickson azomude akarikona akatsukira. Meaning kuti akarikufidwa nekutengerwa mafuta neumwe munhu. Respect that person. Respect that person. Chiwanhu chenu chinotibhadhara chii? Mari. Musaite kukara mari. Mukakara mari. It's not right. Munopera kukanganisira vanhu. Because apa sekuru ndiye aifana kupa iguwa hii. Maifana kuti sekuru vakachengeta mwana muzukuru, it's okay. Mai anga asina kurohesa, takutora chedu chirango. Sekuru ija mai wacho. Matopedza, matopera. Motora paroora rei motora chirango chani. Chei, zvatopera. Zvinoti zvoburisana chei, zvoburisana futi. Chiwanhu chikatotedzeri chii? Chiwanhu. Mwana womwese walimo. Tinawo wazukuru isusu watakakura nawo. Asi munotoita make sure kuti uyaziva kuti pakosha vanakana muchiambudza kana pamba. Kana mwana achipedza kusvika form 4 kupedza nekuenda kucollege nese kwese kokupedza. Mwana wayo otona sekuru ndaudini. Ndakuroorwa. Toti wakuroorwa nokuti takakuchengeta. Asi hausiri mwana wedu. Baba wako ndini. Enda wotaura baba wako ndakudini. Baba wako uzotaura nesu. Mwana anoenda kuna baba wake, baba ndakuroorwa. Baba anouya otaura na sekuru. Handipozivi kuti kana chii. Mwana ngaite sei? Rodzai mwana kana muchatuma munhu achakubatsirai kurodza chii. Mwana aroorwa. Roora ndozira baba riye. Harimbobatwiba. Kuvhura kuti rakadaro. Baba wacho otora tundwani twake. Kana aine musoro ungosenza mushe. Ndipo uno anozvidzoka nechii? Neroora riye. Ubva kuti ndauya kobvisirawo chii? Pamai wacho pandisina kuita sei? Pandisina kuita chiro. Chiwanhu chatodii? Pamwe ndiro kana ndakataura pano akawanda.
chinoti munhu arambe nhumbu yake handi kuti nhumbu unonga asikairiba asi kuti unonga asirindi ba muona nyeriko mutaramba mamono munoziva moendanana zvaizikana nenharaunda yese kuti John naPeter iyo zva kuchigayo iyo zva kutsime iyo zva kumazhanje iyo zva kuenda kuchechi iyo zva kuchikoro iyo zva kwakati iyo zva kwakati asi musu akazi Jennifer wane nhumbu handi marambiri akaita Peter asi zvaizikana nenharaunda yese kuti vanhu ava andi chakati Peter arambe chii iye kuti Peter rudo anarwo asi kobiri muhomwe aziko wochitanga kuvugwa macho kuti panoda nepkin panoda chi mukazoda kuenda kuzemeni panoda chepamusoro chazodai panoda panoda kunyoreswa kukiriniki pari kudini twakawanda iye bambo wangu pekutangira vadini hapana munofunga kuti achirina nechita sei gumbo ndibereki asi mwana wake arudini urombo dzimwe nguva ndinokonzera kuti vana varambe vana vaonenge vachida saka musamboshandisike ndizvo inini ndinotoda mukwambo unoti sekuru ndauya sekuru mukadzi ngewangu mwana ngewangu asi chiro handina basa $20 yangu iyi yekuti ndiye ndine munhu to me that's everything to me that's everything ndokwanisa kuti mukwambo pane panocherwa makombo ocherwa uitotiki momwe ndaona kuti uri genuine ukatiza watiza mwana wavakurwa mwana wemangwana wakuda kuekutiva malezvo it means you are stupid you are a fool wakutoburisira munhu mari wakuburisira maziso iyoyo pane munhu akatadza kurara kuti munhu iyeyeyo apfeke mapamba aende kuchikoro adya aende neballpoint aende nesechel aende akapfeka uniform aende achizomwana pane chii pana wamwana ndiyo unoburisira munhu futi iyeyo pakonzo kana mwana wangu ngatizowe wanhu kwawo tingave tiri ubenzi asi ubenzi ngauone nepaunogumira ubenzi ngaupaanotangira woita paunodii futi paunogumira kana usingazogoni pakutaura nasekuru izvi chimboitai zvamaita muzokutaura vana sekuru vanorizinasi ava vanokuidii vanokubatsirawo kutaura nakwamo ngadai zvatopera noti izvo makutauraizvo honai bambo imi kwenyu makaroora asi maenda kubatiswa hari inopisa murakozi mbiya iri kupisa makazwa sei manje makabata inozi inonorerwa ndiro makabata ndiro ine mari apa futi dziri kubuda imi makabata ndiro makazwa sei makagara kuti watizana vanopisa hazvitokunakidziwo apa mukwambo uri kuona rukuona drama matopa mukwambo rimwe picture rekuti kana mwamwe nyangwe mwananyu akauya mangwana kuti ndashawa netsvimbo nemukwambo mukwambo anoti nyangwe kwenyu zviriyo indatotori ndakuchaya netsvimbo kwenyu kune mfuti saka iwa ngatigare zvakanaka ngatitsvage Dickson nawe talk to Dickson nokusense into him Dickson ngaaite munhu kana akaona kuti akashaisha batsiranai naye anoenda kuna tezvara unoapologize kuna tezvara utaura zvinhu zvakadaro because ukaona nyaya yecriminal issue inondonetsa pachinhu kana yatopindiwa newakomana makofisi wayo yakutopinzwa kuti newakomana makofisi wayo saka akadzimana anzi pawanted picture yake yotenderwa because uyu is a dangerous anenge arikunzirwa is a dangerous person because he is armed ukaona pane nyaya saka anenge akutsvagwawo nevari armed zvekuti izoti ake tine bara hwani kana kuti atorina hapana uchaziva saka garei pasi nemwana batsirei aite chii aite munhu kuzoona kwaondooneka problem kuti anongofunga kuti akaza kugara South Africa munhu wese akutomboona ngoni mfuti kana kuti ambouya zvaizodadisa kudhara kuti munhu ari kuti wozuri Joni muchimbina mabhisiketi enyu nemakirimora asati amuno makirimora ndoti haanawo makirimora hatisuda let's move that attitude yekuti munhu wese ari South Africa aonekwe ine negative chii
Ngatione munhu, ngatimuone seMazimbabwe magariro akachika please ndapota. Mutaure nemugariro sinema. Sekuri mimi mira itimboite follow up makuti ndo zvamira sei. Then we proceed neissue yacho. Kana taona mukomana ukoma titwari there. Yes. Changamire tinotenda. Ade thank you. Tinotenda.